ndasa yenyenyedzi yenyenyedzi ndasa tatereka timbopinda ka ane 1 vhesi rekumasove because madzimai vamvura hombe. Watagwan hama neshamwari. Yes, tisataenda kure, please ndokumbirawo kuti musubscribe kuYouTube channel yangu. Tingodyawo mari dzevarombi because dzinongopiwa kapa YouTube panapa. Ndiye munoita kuti zviitike. Anyway, without further ado, ansoda kupedza nguva. Yes, mai ava vavhura hombe, madzimai vavhura hombe. Kana uri kuda video racho, of course. Pakaipa. Ma1. Chii chiri kuitika nevanhukadzi? Inzara here? Chiko chiri kumboyanza kunetsa? Asi ndo kushomeka kwevarume kunogara kuchirwa chinzi varume vavashoma because mavideo andaona hazvina kumira mushe. Hanzvadzi dzedu, chii chiri kuitika? Chiko chinenge chanetsa nhaye vatete kuzosvikira pakudaro? Akomana akaendeka kunga kuti ndine 3 shamwari dziri serious dzikuda kuroora, ende ndatarisa pakeji yandaona iri apo pana madzimai apo zvakarongeka zvekutoti kutongoti ka1 nekutongopinda murenda chaimo. Zvakarongeka zvinhu zvavainazvo. Amai vakatakura kurema, but unfortunately vari kutambisa property yavainayo. I don't know what is going on. Internet here ndokuve ma2K kwacho here, kusarairwa here, chii chiri kunyatso kuitika? Amai ava vanga vachitambisa nhengo dzavo, maprivate parts avo, vachiita zvakasiyana vasina kusimira. Saka handizivi kuti chii chiri kuitika namadzimai, kana kuti kumapost, kumadzisvondo, kumanhingu, chii chiri kumboyatsoitika chaizvo. Apa unenge wakatoperera uchiti ndina madzimai vangu vandiri kumhanya navo, vandoda kukanda pakicheni kupera kwa2020, vobva vavhura hombe yakadai. So guys, I don't know. Kana maonawo video iri, what do you think? What do you say? Muri kutiwo kudii? Inini hangu ndarohwa nehana. Ende vakadzi vacho ndo vari kushuta mafirimu. Vakadzi most of the time they are complaining, toabuswa nevarume, zvakazoti, but this time they are abusing themselves. Now I understand why zvichinzi vakadzi kai hazvinhu zvekutambisa, because naivo vanotongozvitambisa vega pachezvavo. I'm not happy at all. I know kuti ihanzvadzi yemumwe munhu, mukadzi watakatarisana naye, mwana ngaanake, mwana ngaasvike, mwana akaita kubatana kana, but zvaari kuita nemiri wake, ndatya hangu. Kune vasati vaona mavideo aya, inzwai kutya vanhu, inzwai kutya chaiko. Ari kutambisa achiita zvaari kuita, achipenengura nhengo yake pakamera kuti vanhu vaone. Apa wakapfeka nguo dzababaji 1, nguo dzizere kuyera, nguo tsvene. Amene ndikati ndo nguo tsvuku here, ndakamboti tsvuku because ichena nguo dzacho. Zvinhu zvatisingatarisiri kuvanhu vechidzimai, number 1. Number 2, kuvanhu vechipostori. I'm starting to wonder now kuti kunamata uku nereligion, Christianity, zviriko here kana kuti kunyeperana? Because kana munhu uchienda uchinopfugama pandaza, kana ndo pandaza, kana ndo pakrau, wabva ipapo woita zvinhu zvauna matyira here wekuti. Saka ndiri kuona kurerutswa kuri kuitwa chitenderoka, fake pastors, fake everything. Seems like chitendero is not real. Totanda kutopedzera ndatoona. I don't know guys, munondi kudionazvo, but inini I am not happy with this video randaona remasister. Ririmo mastreets riri kutenderera. I cannot post panapa nekuda kuchengetedza marules eYouTube,
but I just came here to give my opinion and to comment on this, but I'm not happy with what I saw. Kubanyangura mwana ngana batana kuita ziheavy mutumba black beauty rino zibhiza rinoita kuti dika uchifamba naro so mutown so wakaritakurira handbag iro riri paside pako. Arume ona izvo zvakuita. Ndakambozvitaura ndikati matsvinyira ari kuita vakadzi varume vachapedzisira vaakutya. Why did you get my number? Zvakazodi varume vangu withdraw vangu zvinwira hwahwawo vachizvirovera dombo ravo vapedza. Vakadzi vaya havasina anonyenga zvino, hasina unotokonya hapasina ka motongoita mega ikoko zvino muchagodi. Varume vanyu makapera kutuka, makapera kutsvinyira, makapera kushoropodza, mabasa acho avaifanira kunge vachishanda kuti vawane mari yekukuroora. Imi vakadzi makamatora maintenance muda kuti vabhadhare, vanobhadhara nei vanarume? Toita sei? So I'm so disappointed. Munai kwazviri kusvika. Bhaibheri rakataura rikati mazuva ekupedzisira vanhukadzi vanenge wax rich vachange vangoti ndiri kungoda chete kungodedzwa nezita rekwako chete and I'll pay you. And now it's happening. You can see how women want to be independent. These are the results. Don't break marongerwa azvakaita kana Mwari kunzi murume nemukadzi ndo mukadzi tomukadzi ndo independence yacho ndo feminism yacho. What is this? I'm so disappointed with what I saw. I'm so disappointed. Look at this woman, very energetic, very healthy, good looking, everything is perfect except upstairs, except moyo memu, behavior, character. Hapana nezvo. I'm so disappointed nezvamaita vatete. I'm so disappointed, but I will forgive you. Zvinowanika. It's life. But learn from this, because if you don't learn, you will perish. My name is SGP and I am signing out. Nangoti handingarare guys, ndisina kukuratidzai. Ndo zviri mumastreets, ndo zviri kupisa izvi. Vavhura hombe vatete vava. So ma1 zvamanje pakaipa. Otherwise bolato